Asperi mwishe mwere Zimbabwe, notu nakuti hama zivani wariki accused, the 78 viku avondeo, which include na Jameson Timba, uti mtukamiri wenyika vema sonda mzo Mnangagwa, gawa yewa address na uye corruption witi kamike Zimbabwe, ae wane na uye rito nima judges, kutawa wakumana vei citizen quality for change, wando rambizwa kupina mkoti, uye vachinyimwa bill. Sabina mashuka, kabla chinyo ngomza na zotu subscribe ole, kwa tuna on the bell icon. Tipina mthe news, okso nyora chiti, Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa should address corruption scandals currently being exposed by the media, especially those involving local businessmen Wikino Chivayo, Moses Mpofu and Mike Chimombe, or risk being removed. Opposition activists say, they say Mnangagwa must act or else he will be removed, just like the late former President Robert Gabriel Mugabe was ousted in November 2017. Chivayo, a close Mnangagwa crony, remains free when the Zimbabwe Anti-Corruption Commission has said he is wanted in connection with the marquee 40 million Zimbabwe Electoral Commission tender scandal. Thomas Karubuda pana panyoka since Iowa. Mtukamiri wenyika ngawo ya address nawo ii nekuti iri very very concerning. Wanoya sikuzoti kochi chirimunya sikuitika nana wiki nochivayo nevakomana vematenda sana Zek nenau iri kuitika aiwa kumakotsi vanhu vetripc vachinyima wabeo vanotaramirira kuti mashoko kuti aiwa kana mutukamiri wenyika akasaaddressa these issues aiwa vangatozoita kupi sekaita muna November 2017. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ari kubuda muthe news aux pinakomei section menu musanganosubscribe kulaika chinotina on the bell icon.